Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe ne vari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitira munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vano provide sadza nema cheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapo usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Moti tairanga zvura here chiri fitichi small house inoshamisira here kana zvitsva here kana vana varume nyana masmall house vanhu zvine basa reko izvozvo vana baba wenyu chaivo vani vana kushe anti munana hanzvadzi nevakoma musingagari navo zvatanga nhasi here zvekuita vana kushe izvi vana madzibaba enyu anga ine masmall house ende variko vamwe vari joni vamwe vari kumasvingo iwe urigara muharare namai vako zvitsva here izvi zvemasmall house kuti abva tange ishu saka moti nemanakira yandotadza kuita small house seiko munenge munopenga waimu ari kuti iko gurundoro ndimikai akudzai wacho musha wake wakamira sei ane musha here first of all asati atanga ta zvemarriage ane musha here what good can come out of Sodom you want my.com is gender yako izi but unoda kukontrola marriages iwe as an individual utoziva kuti ndoita nezve ndiri chi ndiani who is he or she or who are them utoziva kuti munaita muchikwana tinombonyarara but munakwana